Hallelujah, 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 amadzangu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Rugare kwamuri matima nenyika kwamunova muri. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei ikoko. Nyasha dzaMwari ngadzive nemi panguva dzose. Nyasha dzaMwari ngadzikutungamirirei mupfungwa nendangariro mumhuri dzenyu, kwamunobva, kwamakarerwa nekwamunoshanda kumabasa enyu, mishando yenyu. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei dzirambe dziinemi. Tungamirirwa inomweya, mweya mutsvene waMwari ave nemi panguva dzose. Tinotenda kuti mune utano, uri pautano pamuri ikoko. Ndichitenda kuti pakati penyu hapana ane urwere, uye hapana ari kurwara, ari kudzimbikana panyama yake, napamweya, napamwoyo yake. Asi mweya waMwari akuvandudzei, akuporesei panorwadza, panodzimba pose, kuti mukwanise kugamuchira shoko raMwari makasimba, kuti mweya waMwari abate basa mamuri, kuti akuvandudzei pakufunga kwenyu, akuvandudzei panyama yenyu, akuvandudzei mupfungwa nendangariro dzenyu. Tinotenda kuna Tenzi kuti tinovatira vapenyu munyika dzino, kuti iye ndiye ane simba rekurwira, ndiye ane simba rekuchengetedza panguva dzose. Kuna munhu ungazvirwire, kuna munhu ungazviponese, asi munhu unotoponeswa naiye muridzi wavanhu. Naizvozvo Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, wakatipa upenyu husingaperi, kuti ani nani anotenda maari achava noupenyu husingaperi, achagara nhaka yeushe hwekumusoro kudenga. Naizvozvo tinokutenda kuti Ishe wedu zvaakapiwa ushe hwekudenga napanyika dzose, mabvi ose ekudenga napanyika dzose anomupfugama, anomunamata. Vari panyika dzino nevari pasi penyika nevari mugungwa, vanhu vose vanomunamata, vanomukudza vachimuti Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Saka tose tinofanira kumutya, tinofanira kumukudza, tinofanira kumushumira, tinofanira kumushandira panguva dzose, nokuti ndiye Ishe zvakafanira kurarama kwose. Ndizvo zvinofadza Mwari. Zvino ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, Jehovha Mwari waIsraeri, iye wakanga aripo kuvapo kusati kwavapo, iye unogara nokusingaperi, iye une ndebvu chena nebvudzi chena, iye ane kubwinya kune simba nesimba rose riri pamberi peuso hwake. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndinokudza Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, Kristu Jesu Ishe wedu, iye wakatipa upenyu nokuda kwekudeurwa kweropa rake, akapa nyama yake neropa rake sezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuti Mwari agamuchire kuripirwa kwavanhu, kuripirwa kwamarudzi, kuti marudzi aripirwe mhosva dzavo idzo dzakanga dzakatadzwa nemunhu wokutanga, kuti munhu adzorerwe upenyu husingaperi hwaakanga ainawo kubva pakutanga. Naizvozvo tinotenda kuna Ishe kuti Ishe vakakwanisa kuita basa irori, Ishe vakakudzwa nebasa irori, Ishe akadzokera kudenga nebasa irori, akagadzwa korona pamusoro peuso hwake nebasa irori. Naizvozvo Mwari akapinda maari, naMwari akabva agara maari. Naizvozvo tinomunamata muzita raKristu Jesu, tichinamata kuna Baba nokuti Baba vari maari. Hakuna unoziva kuna Baba, asi Baba vari maari naiye uri muna Baba. Ishe wangu unosiyana anotaura mashoko okupedzisira ari mugomo reGasemani, anotaura achiti Baba yakwana nguva iye yekuti mwanakomana ave nekukudzwa kwaaikudzwa nako nyika isati yavambwa. Handinyengeterere nyika, asi ndinonyengeterera vamakandipa vari munyika, zvidudzira iwe neni vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, ndo vanonyengetererwa naKristu. Vamwe vose ava aiwa hama neshamwari, zvakaoma kunze kwakaoma. Satani anenge achikutambisai pada, achikuitai madiro aJojina. Zvino Kristu ani nani anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, ani nani anosandurwa kufunga kwake nendangariro dzake, munhu iyeye anova vamwe vanochengetedzwa naKristu. Ishe wedu unotinyengeterera kuna Mwari, nemweya mutsvene waMwari anotinyengeterera zvakare kuna Mwari. Saka takarwirwa, takachengetedzwa, uye munamato yaMwari inoramba ichitichengetedza, inoramba ichitirwira. Tiri toga hatina simba, asi nekuda kwesimba rekudenga, nekuda kwesimba remwanakomana, nesimba remweya mutsvene waMwari, tine simba kudarika zvose. Nokudza mweya mutsvene waMwari, mweya munyaradzi,
azati ari mumwe mweya, azati ari mudzimu inoyera, azati ari piyo kana kuti dhamureta, azati ari kana kuti gongwe, azati ari nehanda kasikana kwete, azati ari ginasiyo kana kuti piyo kwete, asi ari mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi. Iye mweya ndiye akamutsa Kristu kubva kwakafa. Iye mweya ndiye ari matiri anoita kuti paridze shoko evhangeri iyoyi. Iye mweya ndiye anopinda mamuri kuti mugokwanisa kuigamuchira evhangeri, mugokwanisa kuitenda evhangeri iyoyi. Saka zvose zvinoitwa nemweya kuburikidza nemweya. Saka tinokudza mweya mutsvene waMwari kuti atibatsire nenguva dzose. Ani naani anotuka nokumhura mweya mutsvene waMwari, munhu iyeye haafi akatongwa, munhu iyeye watotongwa, haafi akararama zvakare pamberi pouso hwaMwari. Munhu iyeye anoenda straight kuHadesi, kudziva romoto. Naizvozvo batai makachenjera, itai zvamunoita makachenjera kuti muregedze kumhura mweya mutsvene waMwari, nokuti zvimwe zvamunoti aiwa zvidiki asi hamune kutomhura mweya waMwari. Saka ityai Mwari pazvose, kuti ani naani anomhura mweya mutsvene waMwari anotongerwa rufu ipapo naipapo, haatonge atotongwa nakare. Ananiasi naSafira vakazvita izvozvo, vakada kuda kuedza mweya, kuedza mweya nenzira yekukoronyera, vakafungidzira kuti mweya waMwari unokwanisa kunyeperwa, vakazvikudza pamberi paMwari, vakamhura mweya akanga akazara muna Pita, muna Pauro. Vakanzi, nhai Ananiasi naSafira, ndiyo here mari yamatengesa munda nayo? Zvikanzi ndiyoyo. Zvikanzi, madii iko kuda kumhura mweya zvakadaro zviri pachena? Munda uyu musati matengesa mauza ndiri munda wenyu here? Zvamazotengesa maona sirivhera yawanda, makuda kuti akudyire, makuda kuuya kuzonyepera mweya pano. Mari kuregedza kuuya zvenyu nemari yacho magara ikoko, panokuda kuuya pano patemberi yaMwari kutamba mahumbwe paimba yaMwari. Vakabva vafira ipapo, machinda abva auya, abva azvuzvurudza, abva atora, abva anoviga mukadzi nemurume, vakavigwa murenje. Hapana kuchemwa, hapana kubatwa maoko, hapana kuridzwa mhere. Vakatombonzi, Ananiasi akafa, Joshua nemurume wake kaSafira vakafa. Vakatadzira Mwari, Mwari akavarova ipapo, akavaisa pasi, vakafusirwa. Tombstone hanhu ratombonyorwa, pakatoshayikwa vakomana vanonyora, pakangonzi isai ipapa ndo pane guva ravo, vatongofusirwa ipapo, vazvavharana zvapera zvakanaka. Zvino hama ndinokuudzai pamusoro peJerusarema, kuti Jerusarema imba yaBaba iyo zvikuru sei yakatenderwa vanhu vose kuti vange vachipinda mairi, kuti vanamate mairi, kuti vaone Mwari mairi. Naizvozvo iro Jerusarema ndo Jerusarema rakavakwa naMwari kumusoro kudenga, iro Jerusarema rakavakwa pagomo reZioni, kuti ani naani achatenda panyika ino achava musitizeni weushe hwekumusoro kudenga, achagara muJerusarema iro. Jerusarema iro rakarehwa mubhuku raMwari. Mwari akati akatuma shoko rangu panyika, kuti ani naani vose vatende kushoko iroro, ndigadzire rimwe rudzi. Ndazvigadzirira rimwe rudzi, ndichariisa muimba inonzi Jerusarema, vachavaisa muguta idzva nedenga idzva. Iro ndo ratakamirira panguva iyo. Takamirira nguva iyoyo, nguva yatichatorwa tose, mumwe nemumwe achizviteurira, mumwe nemumwe achizvinyengeterera. Zvinyengetererei, zviteurirei kuna Mwari, kuti muwanikwe makarurama pamberi paMwari, nezvinhu zvaMwari zviwanikwe zviri mamuri, kuti muve vadyire nhaka yeupenyu husingaperi, muve vagari veguta iri, nokuti guta iri rakasikirwa imi. Guta iri ndo rakarerwa naKristu. Kristu pakarerwa pamuchinjikwa kuti asike rudzi rwabva rasikwa iwe neni, kuti ani naani ane kutenda kuti Jesu ndiye Ishe agowane upenyu husingaperi. Zvino hama paJerusarema panodiwa vanhu vose, vakasimba nevasina kusimba, kuti vanhu vanzwe shoko, vaparidzirwe shoko, vapiwe zvokudya zvomweya, vakaonda pamweya, vagopiwa zvinokodza pamweya, vakore pamweya. Tikuparidzirei shoko razvokwadi, tikupakurirei iro, kuti mugoridya rikuzadzei mweya yenyu izare iyo yakaguta. Kana yava yakaguta, mutenda kuti Jesu ndiye Ishe, matenda kuti Jesu ndiye Ishe, mobatwa musoro muzita raBaba neMwanakomana nemweya mutsvene, mojorodwa, mobuda muri munhu mutsva, mobuda muri chisikwa chitsva chemuJerusarema idzva nekumusoro kudenga.
Zvino Mwari vakareva navaprofiti vake akataura akati, vanhu potai muchiungana, potai muchinyengetera, muchinamata. Vakaini dzimba dzangu kuti dzimba dzangu dzive dzakasimba. Dzimba dzichinge dzakasimba dzinosimbiswa nemi hama, iwe neni, vaparidzi, vaprofiti, vaprofita, vose navafundisi, vose navaevhangeri navanyori. Vanosimbisa irori basa harisimbiswi nemunhu mumwe chete, asi vanosimbiswa nemidziyo yaMwari. Iwe neni tine midziyo yaMwari yakakoshera temberi yaMwari kuti ibate nesimba patemberi dzaBaba, kuti temberi dzaBaba dzinge dzakasimbiswa, dzisimbiswe zvakafanira kuti vanhu vave vakasimba, vanhu vagutswe pamweya, mweya yavanhu inge yakaguta, inge yakasimba, kuti mukwanise kusvika palevhel rekutsungirira, kusvika pazuva rekupedzisira. Nawe kutsungirira Ishe akagara aitaura akati munofanira kutsungirira kusvika pazuva rekupedzisira. Imbwa mhenyu yakatokosha kudarika shumba yakafa. Ngave uri mhizha, ungave une masimba, asi panguva ino kana uchinge usina Kristo wakafa hama. Saka imbwa mhenyu itori nani pane shumba huru yakafa, nokutyisa kwayo namano ayo shumba iyo yakafa. Zvino Ishe ari kuti aiwa hama, musaite chinhu zvakadai chokuti munopera kutora zvose zvenyika, motora ushe hwenyika mohuita hwenyu, mobva marasikirwa neushe hwekumusoro kudenga. Nokuti hamukwanisi kutora ushe hwenyika mogotora ushe hwekudenga zvimwe chete, nokuti muchada humwe ushe neumwe ushe muchahuzvidza. Zvino kana mada zveushe hwekumusoro kudenga, motarira zveushe hwekumusoro kudenga, ushe hwenyika ino nezvose zvayo zvenyika ino mozvisiyira kune uye muchinda wenyika ino. Kana makuda ushe hwenyika, muchinda wenyika ino anosvika achikupai zvinhu zvakaora nezvakadhaka, achikuudzai kuti aiwa kuda kuti mubate ushe mandiri, ndinokupai ushe uyu, asi kuti muzvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka, deurai ropa revasina mhaka. Ivai vanhu vane kutenda mazvokwazvokwadi, kutenda kune zvatakapiwa, kune zvakatemwa, tive vanhu vakasimba kune zvakarehwa, zvine simba, zvakarohwa nesimba. Ishe akabva kudenga nesimba, akauya panyika dzino akazvarwa nesimba, akakura musimba, akaparidza shoko evhangeri nesimba, akarweva pamuchinjikwa nesimba, akaenda kwakafa, akadzoka kuHadhesi, akaparidza shoko vekuHadhesi vakatenda kuti Jesu ndiye Kristu. Naizvozvo ikoko akatora kii dzerufu kubva kuHadhesi vakadzikadzinga kuHadhesi. Ishe akadzoka muzuva rechitatu nesimba. Ishe akakwidzwa akaenda kudenga kuna Baba neirori simba. Ndo simba ratinoreva nezvaro, ndo simba ratinotaura nezvaro. Kana taakureva mashoko ekutaura nesimba, taakutaura mashoko esimba aMwari anobva kumusoro kudenga. Saka hapana shoko inobva mubhuku iri risina simba. Shoko rose nerose nemabhiyo ose akanyorwa ngayo ane simba muupenyu hwenyu. Ushe hwekudenga zvawakagadzirirwa Ishe, hauna kugadzirirwa ava isu chete vanokutenda kuti Jesu Kristu, asi wakagadzirirwa avo vaedheni vasati vanzwa Kristu, vasati vaparidzirwa iroro shoko, kuti kana vasvike vanzwa shoko neiroro simba vagotenda vatendeuke. Nyoresai mazita mubhuku nguva ichiri pedyo. Nyoresai mazita enyu mubhuku dzomweya dzeupenyu husingaperi. Nokuti bhuku idzedzi dzakamirira kuzarurwa, dzichigere kuzarurwa kuti tione kuti ndiani akanyorwa mubhuku, ndiani achararama nokusingaperi, ndiani achapinda muushe hwekudenga, uyo achapinda akasununguka. Isu pano vaparidzi tendi tichitoparidza kuti nesuwo tigochibatawo, tigonyorwawo nesuwo mazita edu mubhuku. Asi kuiparidza zvireve kuti tanyorwa mubhuku, kuishumira zvireve kuti tanyorwa mubhuku. Nawe kunyorwa mubhuku hama inawo uhuru. Ndavakawanda vakakurira muchitendero, vakakurira vachinamata Mwari, vakaudzwa namadzibaba avo zvokunamata Mwari, vakatenda kuti aiwa Mwari anonamatwa nenzira iyi yakadai neyakadai neyakadai.
Asi vakati vakura, nyika yakura mavari, vabata ushe hwenyika, ushe hwenyika ukabata ushe mavari, kusvika vari kwari kurasika vari kunyika. Unozwa vachitaura vachizvikudza, takakurira apostoli isu, takakurira hwisiri isu, takakurira isusu kupentekosti isu, takakurira kwakati. Vachitaura nemazita ezvitendero zvizhinji, asi Kristu Jesu achishayikwa mavari. Vachitadzira Mwari. Zvivi zvizere mavari, vakaremerwa nezvivi. Zvino munopona seiko kana makatakura zvivi? Ishe anoti uyai nezvivi zvenyu nyangwe zvakatuka seropa, ndigozviisa muropa regwayana, ndigozvinyika nguo dzenyu muropa regwayana, ndichenese zvivi zvenyu zvigovasa mazaya echando. Saka hapana chivi chipi nechipi hama chaukazviremedza nacho chisingawanikwi nekuregererwa naKristu chete. Asi Kristu unoregerera uyo munhu unenge waregererwa nemwoyo unoda. Kwete munhu anouya kuzoda kuregererwa naShe kuti adzokere mabasa ake. Anoda kuhanda mukureurura, iye achireurura nhema asingareure chokwadi. Varipo anouya kuzoti tida kutendeuka kuna Mwari, wonyepedzera kuda kutendeuka zvazvokwadi, asi avo mwoyo mavo vakahwandira nechekumashure. Kuti ndinofanira kuenda kuna Mwari ndireurure, kana ndareurura ndodzokera pazvinhu zvangu. Mwari angachiona zvese. Meso aMwari ari panzvimbo dzose. Hapana chaungaite kufunga kana ndangariro dzako iwe chaungaite chakawanda pasi pezuva pamberi paMwari. Satani chaiye baba vako vakazvitadza. Pfungwa dzaSatani ndangariro dzake dzakaonekwa naMwari, asati adziita kuti uyu mupanduki, uyu achapandutsa marudzi, akapandutsa ngirozi dzose kumusoro kudenga. Mwari akanga azviona izvozvo kuti mukomana uyu ndo nhau dzake, ndo muitiro wake. Saka musava vakadaro. Tipinde mubhuku naEzra. Bhuku yaEzra inotiudza mashoko mazhinji. Zvino kwava namambo wePezhia wairarama muzuva iroro. Mambo wePezhia aitonga, ndo madzimambo ePezhia akanga aine simba. Asi madzimambo aya ane simba rakanga ainavo vangazokanamate Mwari mazuva avo. Asi Mwari akamutsa mweya wake mumwoyo wemambo wePezhia, kusvika mambo wePezhia atenda kuti aiwa kunamata Mwari ndo upenyu hwakanaka, ndo upenyu hwese. Mwari akamushandisa makore ake ose, akashumira Kristu, akaparidza Jesu, akaparidza Mwari ushe hwake hwese, akabata ushe hwake achishumira Mwari. Akazadzwa nemweya, akazadzisa zvakarehwa nemuprofiti. Zvaiti kudini? Mavara makuru aripo. Koreshi mambo wePezhia unotendera vaJudha kudzokera kunyika yavo. Zvino negore rekutanga raKoreshi mambo wePezhia kuti shoko raJehovha rakarehwa nomuromo waJeremia muprofita waMwari riitike, Jehovha wakamutsa mweya waKoreshi mambo wePezhia, akaparidza paushe hwake hwose. Akazvinyorawo akati, zvanzi naKoreshi mambo wePezhia, Jehovha Mwari wokudenga wakandipa ushe hwose hwenyika, akandirayira kuti ndimuvakire imba paJerusarema riri paJudha. Zvino Mwari wekumusoro kudenga wakamutsa mweya wake matiri, akazadza mweya wake matiri paJerusarema iro. Akati zadza, akati nda kuti mundivakire imba. Yamunondivakira imba Jerusarema iro, murizadze neshoko rangu, murizadze nezvitsvene zvangu. Tikaparidza shoko kumatimana enyika, nyika dzekumusoro, nyika dzekuzasi, dzekumavirira nedzekumadokero. Tikakuparidzirai shoko pano paJerusarema, tikati tendeukai ushe hwekudenga hunoswedera. Tikati tendeukai ushe hwekudenga hunoswedera. Tikakuparidzirai zvokutendeuka kwamarudzi, tikakuparidzai zveJerusarema idzva rekumusoro kudenga, rinofananidzwa nerino Jerusarema idzva ratinonamata nhasi tiri mukereke yatiri. Zvino mweya waMwari akauya tiri pagomo ratanga tiri paCape Town, tiri pagomo repaNewlands. Mweya waMwari akauya akataura pamweya akati, tarira ndinonzi Eria, ndini Eria ndiri kutaura, ndiri kuti nyora mashoko aya nekuti ndaazvokwadi. Jerusarema idzva, itumidza chechi with Jerusarema idzva ichabatwa, ichitonga, ichiwanikwa, ichinamatswa navanhu vanoda Mwari, vanotendeuka pakuita kwavo nendangariro nepfungwa dzavo, nemwoyo unoda kuti vagonamata Mwari. Nyora kuti kereke iyi ikereke yavanhu vanomweya,
ikavambwa noruoko rwaMwari. Ameni. Haina kuvambwa nemunhu kana nokuti munhu wafunga ari kudzimba dzekumba kwake akazvirota akati aiwa kwete. Asi Mwari akataura akati, tarira, Jerusarema idzva kereke ino ndakaisima noruoko rwangu rune simba. Midzi yayo yakadzika kusvika pamwoyo wenyika. Hakuna kana chipi nechipi chingaizungudza kana kuiparadza. Tarira, mazuva ekupedzesera pane mazuva akaonekwa. Pakaonekwa mureza wakasumuka, zvikanzi tarira, no mureza uchisara wakamira ndokuratidza kuti rambai makatsunga mutsungiro kusvika mazuva ekupedzesera. Kana izvozvo paJerusarema pano patiri pakataurwa nomweya, pakarehwa nomweya. Saka basa ratiri kuita ibasa romweya, harizati riri remunhu, harizati riri rekufunga kwedu kana kunangana kuda kufadza hama dzedu kana kuti aiwa kwete, kana kutsvaga mari navanhu kwete. Asi ticharamba takatsunga tichitsungirira mushoko irori, nokuti shoko irori rakauya kwatiri rikauya nemweya. Mweya akataura zvirokwazvo, tikatenda kuti aiwa zvirokwazvo mweya ataura shoko rinhera zvokwadi, tikarinyora pasi. Zvino paJerusarema panonamatswa narume ane simba, panonamatswa nanamai vane simba, panonamatswa neavo vasina simba, vakaneta pamweya kuti vasimbiswe pamweya yavo, kuti vave vanhu vane kutenda kuzadzwe mavari. Ndiyo evhangeri atinokuparidzirai misi nenguva, kuti muve vanhu vane kutenda, vanoziva kuti munofanira kudana kuzita ripi. Munofanira kudana kuna Ishe Kristu Jesu mumwe chete, munofanira kudana kuna Baba mumwe chete, munofanira kudana kumweya mutsvene waMwari, mweya mumwe chete, mweya munyaradzi. Musadane kune mimwe mweya tikakuparidzirai. Musaite zvekuuka, musaite zven'anga, musaite zvembiya kana zvipi nezvipi zveun'anga, musaite tikakuparidzirai. Tikakudzirai munofanira kuzorotwa muzita raBaba noMwanakomana nemweya mutsvene. Takakuparidzirai izvi. Tikakudzirai tendeukai nekuti ushe hwekudenga hunoswedera. Tendeukai nekuti ushe hwekudenga hunoswedera. Ushe hwako iwe hunoswedera kana uchinge wafa nhasi, wanzi wafa nhasi. Pako patoguma, seri kweguma hakuna munamato, hakuna kana munyengetero. Tikakuparidzira izvo. Timuve vanhu vanokutenda, timutendeuke. Jerusarema idzva iri rakasikirwa ichi. Jerusarema idzva rakasikirwa iwe neni. Zvanzi naKoreshi mambo wePezhia, Jehovha Mwari wokudenga wakandipa ushe hwose hwenyika, akandirayira kuti ndimuvakire imba paJerusarema riri paJudha. Zvino ani naani uripo pakati penyu wavanhu vaMwari, vanhu vake iye Mwari, Jehovha Mwari wake ngauye naye, ngaakwire hake naye Jerusarema riri paJudha. Zvino kana pakati penyu paina avo vanonzwa kuti aiwa toda kunamata Mwari, kune vari kunzwa kuti aiwa toda kunamata Mwari mupenyu, uyo unoparidzwa paJerusarema, kana mweya waMwari amuswa mamuri, Mwari asimbise mweya wenyu, ngausimuke, ngauye tinamate Mwari. Takasununguka kunamata tose, kubata tose. Asi hazviregedze kunamata izvozvo, uye hazviregedze vari kwavari kuti vanamate ikoko, nokuti muviri waKristu mukuru, mutezo mumwe chete, asi nhengo dzakasiyana siyana, rimwe ruoko, rimwe imhino, imwe inzeve. Hazvikutadzisei kupinda Jerusarema idzva rekumusoro kudenga. Asi kana mweya wenyu wasundwa naMwari, kana mweya wenyu wazadzwa naMwari, masundwa naMwari kuti aiwa tofanira kuti namate paJerusarema, uyai tinamate paJerusarema makasununguka. Izvo zvavari patorino vamwe vanenge vachitoparidzai evhangeri yaSatani, evhangeri yekuti vari kutaura zvokuti uyai tinamate, vari kuda kutsvaga mari navanhu. Mari ipi yauinayo iwewe baba? Imari ipi yauinayo iwewe chatifidha isusu muri mairi, muri vatatu? Kana isu tichitora mari yenyu saka ramakandiwa namagaya vazoita sei? Nokuwanda kwavanenge vakaita ikoko. Pano paJerusarema hatizati haisi nhau yokuwanda kwavanhu, asi nhau yokuwanda kwavanhu vaMwari. Vanhu vaMwari vane ndangariro imwe chete nepfungwa imwe chete, vanhu vakapona, vanoda pfungwa dzekupona, vane mwoyo yakatarisa kudenga. Ndova tinodana kwavari. Tinodana kwamuri vanonamata Mwari, vanoda zvekunamata Mwari kwete zvokutsvaga mari kwete.
vana zvekukudzwa navanhu kuti hanzi tinoprofita, tinoprofita isusu, garai ikoko, kwete pano paJerusarema. Vanoita upombwe vachifumba vakadzi vevanhu, garai ikoko. Vanoita upombwe vachiendera varume vanhu kuti vatora varume vanhu, garai ikoko, kwete pano paJerusarema. Jerusarema, imba iyi yakanzi nababa vakaimba, imba ichanamatwa Mwari mupenyu. Varume, ndinokutumai, endai kunyika muparidze shoko evhangeri, fambai nerori basa. Kubva pazuva iroro tiri kuramba tikofamba nerori basa, hatisi kuzoneta nokuti tiri kuziva akatituma. Nawo waizati kutsvaga mari nemi vanhu, mari ipi kwedza muinadzo? Muri ana wekineri here? Dai muri ana wekineri maiti zvimwe zvida mari dzenyu. Zvino mari dzenyu hadzishande pano paJerusarema. Silivhera dzenyu hadzishande pano paJerusarema. Zvimbori zvingwenjere minyazi dzenyika ino hadzina kana maturo pamberi paMwari. Mwari ane dzake silivhera, ane dzake ndarama dziri muvanhu, idzo ndo dzatiri kutsvaga. Silivhera nendarama dzaMwari tiwe neni hama. Tisu silivhera yaMwari isusu, tisu goridhe yaMwari isusu, tisu ndiro dzendarama dzaMwari, tisu ndiro dzesilivhera dzaMwari, tisu mbiya dzegoridhe dzaMwari. Saka tinoparidza tichitsvaga idzodzo mbiya kuti dzizwe shoko evhangeri dziuye pane dzimwe mbiya. Takune mbiya dzaMwari dzakateshekera munyika zhinji. Izvo zvino Mwari unamata ari kwaari, asi ipapo paari hapaziripo chaipo pake. Ndapano paJerusarema kune vakatarwa naBaba vari kumusoro kudenga kuti vanofanira kunamata vari pano paJerusarema. Ivavo ndo vatiri kuvhima, vatiri kutsvaga kuti tizadzise rugwaro rwaMwari neshoko raMwari. Saka hama tichiti kana makasununguka, sunungukai, uyai tinamate. Hapana chinokudzivisai. Pano paJerusarema hapaitwe izvozvo zvizhinji zvamaparika zviitwe, zvembiya zviitwe, zvemapakatwa zviitwe, zvengirozi dzehondo zvatizvizive pano ndezven'anga. Saka pano paJerusarema Ishe akataura akati haringapindwe neane tsvina. Saka zvose zvinopesana naMwari pano paJerusarema hazvidiwe. Saka uchiona nha tiri vashoma kudai nokuti tiri kuda vanhu vakaenda kudenga, tiri kufamba neshoko raMwari tichiita zvose zvinoda Mwari, zvinofadza Mwari, kwete kufadza vanhu. Takaparidza kuti musaite maparika, vemaparika vakabuda vakaenda. Takaparidza anamai musaruke musoro, musapfeke nguo dzevarume, musapfeke mbambama nemaminisiketi. Vaida zvemaminisiketi nokurukwa vakabuda, vakaramba kutendeuka, vakati aiwa tinoenda kunoitwa izvozvo, tikatendai kunoitwa izvozvo. Vaitombovapo vaprofita vanoda kukudzwa navanhu, vaitombovawo vaprofita vaitoitira munamato evadokero vachida kutora vakadzi vevanhu. Tikavabata paJerusarema tikatendai kunoitira mabasa enyu kunze uku, kwete pano paJerusarema. Vakaenda koko kumativi mana kwavakaenda, vakanoita mabasa avo ekuzvikudza vari ikoko, kwete pano paJerusarema. Saka pano paJerusarema hama tiri kufananidzwa neJerusarema iyo yakanyorwa kuna zvakazarurwa 21:9. Ndiyo Jerusarema ino yakatumidzwa zita rekuti Jerusarema idzva naBaba. Tiri pagomo panyurenzi padombo patanga takapfugama tikapapa zita rokuti padombo raEriya, nokuti Eriya akataura mashoko esimba, akatiudza ari pamweya waMwari akataura akati varume, ndo basa ratikukupai, endai munoparidza shoko varudzi atende kuti Jesu ndiye Ishe, kuti varudzi atendeuke anamate Mwari. Wongo makereke mazhinji, wongo masvondo mazhinji, aiwa zvakanaka zvakadaro, asi pano paJerusarema Mwari ndo zvaakatirayira. Zvino ani nani uripo pakati penyu wavanhu vake, vanhu vaMwari,
Jehovha Mwari wake ngauye naye, ngaakwire hake Jerusalema riri paJudha kundovaka imba yaJehovha Mwari waIsraeri. Ndiye Mwari unogara paJerusarema. Mashoko atiri kutokuudzai hama, uyai paJerusarema, tinamate paJerusarema. Jerusalema ndo pana Mwari. Ndiye Mwari akatirayira, ndiye Mwari uri kutaura akati uyai. Kana mweya yenyu yamutswa naMwari, Mwari amutsa mweya yenyu, sumukai ipapo muye kuzovaka imba. Imba ndo chechi yatiri kutaura nezvayo. Kuna zvakazarurwa, Johani anotaura achiti, tarira mutumwa akanditora pamweya, ndikaona vanhu vazhinji vakamira pamberi pechigaro cheushe, vakabatwa michindwe mumaoko avo, vakapfeka nguo chena. Ndikabvunza nani naye, ndikati kwavo ndevapi kwavo? Akati avo novazivawo, idzo ihama dzako idzo dzakasuka nguo dzadzo muropa regwayana. Iwe neni tiri pamwe. Nguo dzedu idzi hadzisi nguo dzatiri kutaura magemenzi kwete. Nguo dziri kutaurwa ndinoreva zvivi zvenyu zvamaita munyika, mukauya nazvo kuna Kristu, Kristu akazvinyika muropa rake zvikabuda zvakachena semazuva echando. Saka ndivo vatiri kutaura tichiti aiwa varume, ndivo varume vari kutsvagwa naIshe vakaonekwa pamberi pechigaro cheushe. Ndivo vatiri kuti ngavauye vavo tinamate pano paJerusarema. Kana uri murume ada zvemari, enda kuna vanoita zvemari variko. Kana vanhu vada zvemamiracle money, endai pamiracle money variko. Kana vada zvemaparika, endai kunoita zvemaparika variko vanodaro. Kamarange vakatovhura chechi nenhau yemaparika. Endai ikoko, munoitirai zvinhu zvenyu ikoko. Asi pano paJerusarema hama, tiri kutsvaga avo varume vakasimba, matanda akasimba, anokwanisa kumisa imba, kuti imba inge yakamira yakasimba. Basa harizatiri remunhu wandiri. Izvo vaprista vakanzi vafa, hazvire kuti basa ratomira, nokuti harizatiri remunhu wandi akatimutsa, haana kutimutsa ari oga. Hakuna Mwari anomutsa munhu ari oga kuti enda unomisikidza imba. Asi mambo wePezhia akati azadzwa nemweya waMwari, akarayira kuti ndevapiko vamwe veimba iyi yaMwari, ndevapiko vane mweya waMwari, vamwe varipo pakati penyu, ngavauye ngaasimuke. Kana paine asundwa aine mweya waMwari, asundwa nemwoyo unoda, ngaauye aende anovaka imba yaMwari kuJerusarema. Ishe akati paakaenda akasiya arayira kuna Timotheo akati, tarira pamusoro pako ndopandoisa imba yangu iwewe. Chienda neshoko, muparidze shoko, makadaro makafanira zvakadaro. Judhasi vanozvisungirira zvake kuvarume vasara vari 11. Zvikanzi zvino zvavari 11, ko chigaro chaJudhasi chagarwa naaniko kana chakudenga? Zvikanzi vakatora mujenya vakanzi kandai mijenya, munyengeterai. Vabva vanyengetera pamberi paMwari, vabva vanzi uyu ndiye achagara nhaka yavanenge ichigarwa naJudhasi Iscariot. Varume vakafamba nebasa, vakaparidza shoko evhangeri. Pauro ari nekuko achifamba nebasa achiparidza shoko raMwari. Nanhasi shoko iro rakasvika kwatiri, nanhasi isusu tinaro. Isi takazvarwa riripo. Yanguva yedu yokuti tiritsinhurewo, tifukunurewo kuti tione kuti shoko rakamira sei, todyawo zvokudya zvomweya. Kana nguva yedu yakwana nesuwo tichapfuura. Asi mumwe nemumwe achapiwa mukana wake wekuzvishumira nekuzviteurira pamberi paMwari. Ndo mukana watiri kukupai hama. Uyai tinamate, uyai tinyengetere paJerusarema. Ani nani wakasara papi nepapi paanogara, murume wokwake ngamubatsire nesirivhera nendarama nenhumbi nenzombe uye nezvipo zvavanopa nokuzvidirira kuzovaka imba yaMwari iri paJerusarema. Ipapo vakuru vedzimba dzamadzimambo aJudha naBhenjamini vakagadzira, navaprista navaRevhi, ivo vose vakanga vamutswa mweya yavo naMwari,
ndokunovaka imba yaJehovha Mwari yakanga iri paJerusarema. Pakamuswa marudzi, pakamuswa vakuru, pakamuswa vaRevhi, vaprista, vose. Munhu wese akanzi murume wese anokwanisa, kana aine silivhera, aine ndarama, aine nzombe, aine zvipi, adurure kana simba rake chairo, aende anovakira Mwari. Zvichireko zvinova kuti pachechi kana munhu aine zvikwanisiro ngaaise kuna Mwari, kwete kuti vanhu vadye. Kwete. Mweya wekuisa kuna Mwari nemweya wekupa Mwari ndiwo unotsvagwa pamunhu. Munhu akava nezvipo zvake akati varume ndauya nesilivhera iyi, ndakuti silivhera iyi muishandise kutemberi yenyu kuti basa raMwari rivandudzwe. Silivhera iyi haina kunzi idyiwe nemunhu, asi yanzi ivandudze basa raMwari. Zvino pane tumwe twana papa netumwe twavafundisi tinoonekwa kuda kutodya mari iyoyo, wada kutoita vanobhadharwa every month, uda kutoenda papayroll. Ushe hwakudenga hauna payroll, hakuna munhu ari papayroll. Kana muine silivhera toisa silivhera apa, mune ndarama toisa ndarama apa, kana mune nzombe toisa nzombe apa. Zvinhu izvi zvotibatsira kuvandudza basa raMwari. Tikati kereke yaMwari parikudiwa kuvakwa, panoda kuiswa floor, panoda kuiswa rufu. Kana paina anazvo ngaaise, kana paina ane silivhera ngaaise, kana paina ane nzombe ndokuti motikari, kana paina ane motikari yekutakura zvacho ngaaise mota iyo. Ndozvinoda Mwari kuti basa neimba yaMwari ivakwe. Imba yaMwari haivakwe nemejiki, hapana mejiki inovaka, asi zvinotovakwa nemaoko avanhu, nesimba ravanhu, nesilivhera dzenyu, nendarama dzenyu. Tozinovaka imba yaMwari. Zvino vamwe apostori akati aiwa nyaya dzemari dzinodzinga vanhu pachechi, saka hande tonamatira parenje, tonamatira pasi pemuti. Akati hatikati kunamatira pasi pemuti zviri nani nekuti hatizonetsanana nenhau dzemari dzevanhu. Mvura dzichinaya vachecha, zvinova nechando vachinaiwa nemvura ipapo. Vana kusvika pakurova nebhiraziya vari parenje. Mheni ichirova nekuko, mvura ichirova nekuko, kana iri nguva yekupisa zuva nekuko, twacheche tusvava twabva kuzvarwa nhasi nokwana kari pazuva ikati rohwa nezuva. Hanzi ndokunamata Mwari. Vakai dzimba dzokunamatira Mwari, vakai imba yokunamatira Mwari. Mwari kana achiti vakai imba yangu, ari kutaura vakai mudhuri, munamate mudhuri umu, monyora zita kuti imba yaMwari, vanhu vopinda vowane kwokunamatira. Kukanaya kwatonhora kukapisa, hakuna munhu achataura achiti ndatadza kunamata Mwari noti wangu chinaya, ndatadza kunamata Mwari noti wangu chipisa. Pindai muimba yaMwari, namatai mutemberi. Zvino temberi iyoyo aivakwe nematombo, aivakwe nenzungu, inovakwa nesilivhera dzenyu nendarama dzenyu. Modziisa idzo kuti aiwa nepandinapo padike apa, batai neipapa apa. Zvinoshanda izvozvo. Kune mukadzi akabvisa dhora, akabvisa mari yake kupedzesera, akati ai ndio mari yake kupedzesera, ipayo kuvarombo vanoshayiwa. Ishe akazoona kuti mukadzi uyu pane vanhu vese vabvisa, mukadzi uyu ndiye abvisa yakawandisa pane vanhu vese vabvisa. Saka nawo waise kubvisa mari, ufungidzira izvi pana vane mari akuzara kubvisa mari, nhamo dzatopera, zvatoita tatoenda kudenga. Kwete, nemari yako iyoyo haupindi. Usazvikudze nemari dzako idzodzo. Kana uinayo unongopa wakanyarara. Kana usikade kushambadzwa unongoisa muenvelope obva wapa vanyori kuti vanyori iyi mari mobatsirikana. Vanyori voiverenga vonyora mubhuku kuti papiwa mari dzakati dzapirwa kuti dzibatsire pane zviva kuti zviite. Voronga mufambiro wacho. Uye kana wapa kuti uriwo kana wapa, kana usiri basa rako rekuona kuti zvafamba sei, usazvitsvage zvafamba sei, unozvitsvaga iwewe uri waiswa nemukomiti yekuplana zvinhu.
kana usina kusakomite kurana zvinhu siya zvakadaro. Iwe hauna kupa vanhu asi wapa Mwari. Kana wapa Mwari siya zvakadaro. Kana waona kunge wadyirwa usape futi, gara wakadaro futi. Naudze Mwari hasidzo dzokutombobhabhatidzana tichibhabhadzirana tichinyengererana tichinanzvana kwete. Kana uchida kupa ipane mwoyo unoda. Uye kana wapa usazotera wakutsvaga kuti yakafamba sei. Wakapa pakatokwana. Chembere yakapa dhora muchechi, kapa dhora chembere yakazoona chembere yakazodzoka ichibudza kuti dhora rangu madyiro ari kuitwa panapa hasi kwaona mushe kwete. Kune vakagadzirirwa vabati vehomwe, vasiye vabati homwe. Kune vakagadzirirwa kuplana kuti homwe yacho yakufamba yakadai yakafamba kadai. Siyaiyo vaite zvavo ikoko. Iwe pako watoshumira Mwari wapedza. Kana uchipa ipane mwoyo unoda. Ukaona tai wapana vaparubiwa mari, ipa ipapo. Ukaona tai wakapana zvinasike sponsor vachikochema kunzi mari asi vanhu vari kubvisa mari, pana baba ibva ipapo vari kudyiwa mari. Ibva ipapo. Kana kuti regedza kupa. Nokuti hapana anosungirwa kusa kwete. Hakuna munhu anonzi hanzi achanamatirwa nokuti anabvisa mari uchechi kwete. Hakuna munhu anonzi achaponeswa naMwari nokuti ana kubvisa dhora rabviswa nevamwe kwete. Kana usina hauna. Uye kana uinayo usiri kuda hauna, wakafanana neasina. Haisina yokubatana nekuzvuzvurudzana kwete. Yauinayo diki yauinayo tipe kana uchida kutipa. Kana usingadi regera. Kana une yakawanda yakakupa ipa. Usazoitera mashure uda kuchita auditor general yo yakafamba sei, mari inofamba sei pana. Ndoku department kwako here. Kereke yaMwari yakafanana nekambani. Hakuna manager anobva uko onoenda ku finance department anoti mari dzinofamba sei kuno finance siya finance dzavo. Vachazoya neripoti yavo vachikuudzai kuti mari dzafamba so. Modza vabvunza mubvunzo ipapo kuti moneti yakati wandei here, mozobvunzana ikoko. Kwete kuti kereke vanhu vanoswera vachirwa nhau dzemari, nguva yekunamata yotopfuura. Vanhu vobviswa pana Mwari nenhau dzemari. Saka tichifanira tichiti aiwa kana tapa chechi nhau dzepachechi hadzisati dziri dzemari. Saka uchiona nhau dzemari dzinotaura vanhu vapedza kunamata kuti hama takupesana pano asi pane zviziviso zvatinazvo kuti tine kamari katiri kukumbira tinoda kuita zvakati nezvakati. Izvo zvipana vanobvisa mari dzepamwedzi dzinofanira kubviswa mari idzodzo dzepamwedzi dzinenge dzichienda kuhomwe yechechi, nokuti hamuzive kuti mangwana toda kuita programu ipi. Hamuzive kuti mangwana tosangana nedambudziko ripi richada sirivhera iyoyo. Saka mari dzepamwedzi kana uchikwanisa kubvisa. Kana usina hauna hausungirwa futi, hakuna anosungwa. Hakuna anotaurwa futi, kana usina kubvisa haufambe uchitaurwa. Wakatofamba uchitaurwa vanhu vatorasa kutenda kwose. Vanhu votosvika kunonamata Mwari kutemberi nokuti anzi kune nhau dzemari dzinotaurwa ikoko. Ishe akati achisvika navadzidzi vake patemberi zvikanzi iwewe haubvise mari dzetemberi iwewe takukusungira izvozvo. Ishe akabva mudzidzi wake zvikanzi enda kugungwa. Oende kugungwa uchawana paine hove yakarara iri padombo. Svika hove yovhura muromo tora dhora ririmomo. Akasvika akaenda kugungwa akaona hove zvishuwa riri paruware, hove irikutamba iri paruware. Apa vasvika vavhura muromo mehove akaona mune dhora. Akatora dhora iroro akaenda naro kutemberi kandi ndaya nedhora kuzobhadhara mari yetemberi. Ishe akati mariwana dhora renyu. Asi nhau haizatiri nhau yedhora. Nhau Ishe aiparidza kuti nhau dzemari hatifanira kutadzisa vanhu kunamata Mwari. Temberi pane mari dzetemberi dzinodiwa, hongwe dzinodiwa, mari dzinofanira kubviswa izvozvo. Asi kana tisina hazvirevi kuti hatifanira kunamata Mwari. Tototadza kunamata Mwari, mweya yavanhu yotopinda padambudziko. Vanhu vopinda bhizi naSatani kunze uko vachitadza kuuya kuchechi kuzonamata Mwari. Zvino pano paJerusarema hama tiri kukuudzai. Tokuudzai pachena, tokuudzai vamene.
hongu mari dzechechi dzinodiwa, mari dzetemberi dzinodiwa, asi kana usina hauna, kana usingada haudi. Hatimanikidzane uye hatikumanikidzi, hatikubvunze. Kana usina hauna, kana une dambudziko unofanira kuya ndiyo dambudziko, taura kuti ndimereka dambudziko kandina inini, pane zviri kundinetsa zvakati handisi kwanisa kubvisa kamari kangu kari kudiwa kekupera kwemwedzi ketemberi yaMwari. Izvezvi mamwe matemberi vasati vane pavo vari kubhadhara rendi, pane rendi fana kubhadharwa ipapo, rendi iyoyo inenge ichitodiwa. Ndizo mari dzacho dzetemberi, ndo mari dzacho padzinoshanda ipapo. Pakadanidzirwa gomo, ponzi pane gomo, munyori afana kuratidza kuti aiwa tine vabatire hongu, abate hongu vati pane mari yekuhaya kombi kuenda kugomo, tabhadhara kombi handei kugomo. Hakuna munhu anofanira kunzi tipei mari yekombi, otherwise mari yekombi haina kukwana saka hasi kuenda kugomo namata Mwari. Kwete. Kuhomwe iriwe here mari inokwana kubhadhara kombi, kana yakwana yobhadharwa vanhu voenda kunamata Mwari. Hapana chinhu chipi nechipi chingatadzira vanhu kunamata Mwari. Sirivhera, ndarama, kwete. Izvo tinozviramba. Nokuti sirivhera yakakosha ndiwe, ndarama yakakosha ndiwe. Izvi mapepa, zvimabhondi zvotadza kunamata Mwari, zvimapepa zvaprindwa navamwe vanhu hazvikatadza kunamata Mwari. Aiwa, nenzira dzokunzwa nganzwe zvinoreva mweya pakereke. Uye vose vakanga vapoteredza vakasimba maoko avo nemidziyo nesirivhera nendarama nenhumbi nenzombe nezvinhu zvinokosha, pamwe chete nezvose zvavakapa nomwoyo wavo. Mapanzwa? Nemwoyo yavo. Mambo vataura vakati vane sirivhera nendarama nenzombe nesimba nezvose, uyai, kana mamutswa naMwari uyai. Mambo haana kuita order kuti hanzi by order, haisi tax. Mambo akataura, haana kutaura kuti tax, dai tax dai munhu wese akatemwa masoja kuti tipe une sirivhera, tipe dzombedzo. Asi mambo akataura akati anenge amutswa nemwoyo unoda ngauye aende nevamwe anovaka imba yaMwari. Ndozvimwe chete nepapa. Uye kupa futi muimba yaMwari hazvirevi kuti izvozvo zvichakupa ropafadzo naMwari. Kupa nemwoyo wako wauinawo wekunyengera hazvirevi kuti zvichakupa ropafadzo yaMwari. Ana papa anobva kubata ipapo kuti mukapa muchete iri ropafadzo yebheza riro mawinde kudenga usahazaruke kana usina kururama. Rurama pamberi paMwari saJobho. Warurama pamberi paMwari saJobho iwewe, obva watya Mwari nemwoyo wose, obva wada Mwari iye wamasimba ose ekumusoro wose, obva wadana kumwanakomana wake wakatuma ari woga, obva wachepa muchechi kana kupa nherera kana chirikadzi kana anotambura usingazvirinzire hwamanda. Ndenda pakuno vakabata foni selfie ta video uchipa ropa ndikupa ropa mukone rana kutambura ndiri kupa otanzi mawinde denga anozarwa. Api mawinde denga anozarwa pakadai? Auwa mawani hakuna naMwari akadai. Ipane mwoyo unoda usina kumanikidzwa. Ananiasi naSafira vakaifira nawi, vakanga vapa kutemberi vakataura namuromo wavo kuti Mwari takupa izvinhu izvi. Zvakati zvauya zvinhu izvi vanhu vakavaita udyire, mwoyo yavo yakashanduka, vakafunga kufunga kwakaipa, vakanyepera mweya, vakamhura mweya, vakafira ipapo. Nhau yakaisiri yekuti anzi vakuda mari yakawandisa, kwete. Nhau yekuti vanyepera Mwari, vakauya nemashubhu okunyepa, vakanyepa zvakare pamberi paMwari kuti ndiyo yedu yakuda iwe. Vakaita Mwari kamukani kadikidiki, tange Mwari asingaziya, Mwari asingaoni. Udyire unourayisa, ndozvipachena. Saka kana uchipa ipane mwoyo unoda, kwete nemwoyo waAnaniasi naSafira kuti haya wandisa. Ndopa $100 nini? Aiwa, $100 yakawandisa. Aiwa, azvite ndofana kupa 10 dirham. Kana mwoyo wako uchida kuti upe 10 dirham, ipa 10 dirham wakanyarara.
kwete kuda kuchinyunyutira uchimhura Mwari nemashoko ako. Mashoko awanenge akureva kunenge atokutuka nokumhura Mwari kwavanenge ako. Kana une 10 uda kuti upa 10 iwo, famba ne10 uya ne10 uise 10 wakanyararawo. Kana mumwe munhu aisa 100, musiye akadaro, iwe uda kukomenda pa100 yake, iwe waramba neyako 100. Musiye aise 100 yake iwe ndiwani uda kutaura. Ndo Ananiasi naSafira watiri kutaura. Uda kuona zvevamwe kuti ndingapa yakawanda, ndinga anogopa mari yakawanda zitereki muchechi, ini 100 yakawanda zaida zviite azviite. Kwauri azviite, asi zvavakuita zvakutuka Mwari nekumhura Mwari. Mwari wake kana amupa mweya wake wasundwa naMwari kunzi gape 10,000 rand pachechi, anozviita nemwoyo unoda. Kana apa iwewe zvipe mvumo wekuti anofamba kutaura hayi kune vatobvisa ma10,000, hazvinei newezvo. Haisiri evhangeri fanenge ichiparidzwa. Paridzira vanhu Kristu, kutaura kwedu tunoparidza Kristu Jesu, kunoparidzwa shoko. Takanzwa kuti Jesu ari kuuya, ari kudzoka. Makazvinzwa here kwenyu? Kuti uda kutaura kuti mbati homwe izvozvi ane 100,000 yakabata. Haizi yako, hainei newe iyoyo. Mashoko awatotaura iwayo wada kupesa vanyori padhenja nematsotsi kuti vatsvage kunzanza vane 100,000 yavanyayo vakatora kuchechi. Iwewe zvituka Mwari. Kana wapa pako patoguma zvatokwana zvabvana ipapo. Kana usiri mubati wehomwe pako patokwana. Chimirira kunzwa zvimwe zviziviso. Vanyori vanouya, vabati vehomwe vouya votaura kuti mari dzedu dzepamwedzi izvezvi tapa mari yakati. Moziviswa mese sekiriki kuti mari yedu iri kuita zviri kuita. Nainamba yoti kuwanda kwayo ndikoku pa7. Na iye mambo Koreshiwo wakabudisa midziyo yeimba yaJehovha yakanga yatorwa paJerusarema namambo Nebhukadhinezari, akaiiswa naye paimba yaMwari wake. Koreshi mambo wePezhia akarayira Mitridhati muchengeti wepfuma kubudisa midziyo yose yaMwari yose iswa apa. Akaiverenga achiipa Sheshibhazari muchinda waJudha kuti da kuti midziyo iyi tiiverenge. Taiverenga oitora, waitora woenda nayo kuJudha kuimba yaMwari. Zvino kuverengwa kwayo ndikuku. Zvinokuverengwa kwayo ndikuku. Midziyo iyi midziyo yaMwari. Midziyo iyi ndiyo midziyo yakutaura kuti iwewe neni tisi mudziyo yaMwari. Tisu taimirirwa nemidziyo yesirivhera yaMwari. Yainzi midziyo yaMwari yaigara mimba yaMwari. Yakanga yatorwa namambo Nebhukadhinezari akaiisa mumba akaivharira imomo akati aibatwe. Shandisa imwe iyi handina kuiona nokutamnamata vamwe vaMwari pano. Ndiyo midziyo iri kunzi yakanzi iburitswe iswe pachena. Iyi midziyo iyi ndiwe neni. Iwewe uri sirivhera yaMwari, iwewe uri goridhe raMwari, iwewe uri pfuma yaMwari. Pai panonga vachinzi pfuma yaMwari ndianiko? Ndiwe neni, pfuma yaMwari. Takakosha kudarika nyika ino yose nezvose zvairi. Nyika ino yaunoona ine nesirivhera dzanoti Dubai ine mari oiri, zvose izvozvo takakosha kudarika zvose izvozvo. Isusu hatina kutengwa nesirivhera nendarama inoora, takatengwa neropa reumambo. Ndechipi chinhu chakambotengwa neropa pano chaunoziva? Urombwa, vanoedza urombwa kuti vakupe ushe hwakanaka, vakupa ushe hwenyika, vobva vakurombesa neropa renyika, vobva vapa ropa iroro robva ranzi ndo zvatakupa sezvipiriso zvinonhuhwira kuti iwewe ubate ushe panyika. Ovana munhu unoromba, ovana neropa, ova atonga nyika nokuti anenge apiwa ushe hwenyika, ova aita mari yakawandisa opedza hama dzose.
vachida kuedza chete kuda kukopera Ishe wedu akatitenga neropa reumambo. Ropa rehama yako iwewe harina simba. Ropa revana vako vakachekeresa harina simba. Ropa rehama dzako amai nababa vakachekeresa harina simba. Nemhandara dzawakatora ukachekeresa ukauraya hadzina simba. Unonzwa mavanizi pandiwa ropa remhandara, ropa nemwoyo wemhandara nemusoro wemwana, atora musoro watapiwa vakachekeresa tapiwa. Zvikanzi pandiwa musoro wemwana mudiki asina mhosva, asina zvaanoti anoziva kuti ukupiwe ushe iwewe, unangedza kukopera ropa reumambo. Zvino isi ropa rakatitenga, iropa rine simba, iropa rekuti nyangwe Satani chaiye akaritadza. Satani akarona anodedera ropa iroro. Ndoropa rakatorwa rikapiwa pamberi paMwari sezvinonhuhwira, Mwari akaritenda akarigamuchira. Nenyama ya Kristu ikauya pamberi paMwari ikapiwa sezvinonhuhwira, zvikanzi ndo nyama tinokupa iyi kuti musunungure marudzi navanhu kuti vave upenyu husingaperi. Mwari akagamuchira akatenda kuti nyama iyi nyama yakanaka, ropa iyi ropa rakanaka. Naizvozvo zvipo zvandapiwa izvo ndagamuchira, ndakuchikupa iwewe upenyu husingaperi. Iwe ndouchapa, ani nani achakutenda achakutevera, newauchada ndiye uchakupa upenyu husingaperi. Saka tigara chiyo hama chiti kuna murume anonzi Jesu, namatai murume anonzi Jesu, tsvagai murume anonzi Jesu, nokuti ushe hwakaiswa maari, nesimba neupenyu husingaperi hwakaiswa maari. Haukwanise kumujamba oenda kuna Baba, nokuti zvose zvakaitwa muna iye. Vaya vanoti hatinamate Jesu, hatinonzwa zvaJesu, vada kujamba protocol. Denga rine protocol, protocol yapo nyowani, iprotocol iripo yakaiswa. Protocol ndeyekuti munhu oende kumwanakomana. Maoenda kumwanakomana, iye ndiye anogovera waanoda. Anotaura achiti tarira ndikukurumidza kudzoka, ndakabata mubayiro wangu muruoko rwangu, ndichipa wanenge ndada neakandibatira mugove wake. Zvino iwewe zvauri sirivhera yaMwari, iwewe zvauri goridhe raMwari, mubayiro wako uripo. Saka tiri kuparidzira izuva nezuva paJerusarema tichitendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Nyoresai mazita enyu mubhuku dzeupenyu nguva ichiri pedyo. Ndozvakaichiitira izvo, nokuti makatengwa neropa reumambo, muri pfuma yaMwari. Anzi kuwanda kwayo ndiko kuku ndiro dzendarama dzina 30, nendiro dzesirivhera dzine zviuru, chine chiuru chimwe, namapanga ane 20 namapfumbamwe, nembiya dzendarama dzina 30, nembiya dzesirivhera dzerumwe rudzi dzina 410, nemimwe midziyo ine chiuru chimwe, nemidziyo yose yendarama nesirivhera yakanga izere nezviuru 5,400. Izvo zvose chechibhazari wakaenda nazvo panguva yokubva paakatapwa Bhabhironi achienda Jerusarema. Kuwanda kwemudziyo uku ndokuwanda kwevanhu vaMwari. Vatinoti vanhu vaMwari ndi avo vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, vakabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari. Ndimi mudziyo yaMwari yakaverengwa, inozivikanwa. Hakuna munhu achapinda kuti anzi andazongopinda nelaki, ndazongopushwawo pana vanhu vamachita puresha, ndazongenda ndakapinda. Haupinde, hakupindwe nepuresha. Mukova mudiki, asi mumwe nemwe achapinda achidzi next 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 next. Hakuna ndomozi chamhomho choda kuita puresha padhoo, hazviko. Saka tichiti mumwe nemumwe anofanira kuzviteurira, mumwe nemumwe ozvigadzirira nzira yake. Nokuti kana yakwana nguva yekupinda, aiwa haungopinda zvokuita zvokuita kutange vanhu vada kurobha shoko, vada kurobha ushe mudenga, haurobheke. Munopinda one by one, ichizi next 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 next. Asiri kupinda upanzi tsoka dzako dzotoramba kusumuka, unoona wega dzichenda uku, daenda uku, dzichenda uku, daenda uku, dzichenda uku. Unzi iwe kurumidza kuenda kwauri kuenda iwewe, ubva waenda kwaTesu. SvaMwari zvakarongeka.
Hapana confusion yekudenga kuti denga rocha confusion rokupinza iwewe nekuipa kwako by mistake. Tanzi mubati webhuku wako adzimikira akadanyora kuti Paulos, anyora kuti Paulo. Avaisa rako iwe zita instead of Paulos. Saka paitika ka mix up. Zviya zvinoita uchitupa zveza kuwaenda kuchitupa vanonosiya rimwe zita wonyora kuti mufundisi Chamboko pana Chamboko vaisa H kupedzesera obva Chamboko ane H chekupedzesera vanzi paitika mistake saka Chamboko atoziya hana H iwe une H saka kuti mumwe munhu saka paitika confusion saka upinde hakuna denga rakadaro. Ropa rako ipi nemweya wako zvichakupupurira ushe hwekudenga. Ishe pauti ushe hwekudenga huri mamuri, ushe uyu uchatipupurira kuna Mwari kuti ndirimo here umu kana handimo. Mweya achamira, mweya wako uyu achamira achipupura kuti hai inini zvokunamata nansi ndanini ndaingomanikidzawo. Mweya muchena waMwari obva uya achiti zvino kwazvo ichokwadi munhu uyu takatomboya nevhangeri akandiramba evhangeri yandaparidza. Kana ari munhu aitonamata ototaura kuti mweya anotaura kuti inini ndaitenga gevenzi but handine unyengeri, ndaiva munyengeri ndaimboita mabasa erima, ndichiita mabasa erima ndiri muchechi ndichiudza vanhu go back to sender, ndichiita macentral locking, ndichiita mahumbwe pachechi because mweya hanyepe. Saka mweya wako anenge akutaura chokwadi pamberi pemweya waMwari. Mweya waMwari achisimbisa kuti ichokwadi. Ndakatombomurayira ndikamutsungura pamweya kuti tendeuka, usaite zvekuuka, akaramba kunzwa munhu. Nyama yevhanzi, iwe nyama uruziva kwauri kuenda, tiri kumbotaura namweya. Iwe nyama gara waenda, nyama obva atotiza tsaranzidzo. Obva atonotsvauko, obvanzi tasara kutonga iwe mweya taura nyaya yako kuti yakamira sei. Mweya achotanga kutaura kuti hanyi ndaiva munyengeri. Nandikanamate Mwari ndaibhaiza ndichinyepera vanhu go back to sender, central locking, ndichitamba naMwari so. Uvamudza mazvinzwa amose zvataurwa. Hapana imwe nzira. Vakadai vane kwavo kwavanofanira kuti vaende. Uvhanzi iwe enda kusaidi kwako uko. Obva waenda uchimhanya mweya wako obva wanotsva. Nawo yekutsva iyi haasi mahumbwe. Dai ari mahumbwe, dai zuva redu iri rakadzima iri. Zuva redu iri zuva rinobuda iri. Dai rakadzima. Dai evhangeri atiparidza yakafa iri. Kana evhangeri iri yekunyepa dai zuva iri rakadzima iri. Asi iye munhu akabatidza zuva ndiye munhu akataura mashoko ekutsva kwavanhu. Akataura kuti moto uyu mukana moto wandasika, nyika iyi ndichaisa moto, nezvose zviri mairi ndichazvisa moto, varipo vachapona. Ishe akati aiwa panofana kuti vapone, chindituma inini ndinotora vacho vanofanira kupona. Kana tichinge tavatora mozoita zvenyu zvamunoda nenyika nezviri mairi. Mwari akabva atendera akati zvakanaka izvo zvakadaro, ndakuchitumira mwanakomana wangu kuti anotora vasara. Kana atora vasara vanenge varamba zvachose, ndichavatora nenyika yacho zvose ndoisa moto. Ndozvo in short ndo evhangeri atiparidza. Tendeukai tendai kuna Kristu, nyika ichaiswa moto. Nokuti moto uriko nokuti ndiwazvokwadi. Akabatidza zuva ndiye akabatidza iwowo moto. Akabatidza zuva ndiye akareva mashoko aya kuti arume munotsva. Saka tinokuparidzirai pano paJerusarema kuti mutendeuke. Kwete kuti tiite kunge tinoziva magwaro stereki. Kwete isati tizive magwaro, asi anotiudza magwaro ndiye wacho akamanyora. Anotora kune zvaakaona nezvaakanzwa kudenga otipa izvo isitokupatsanurirai. Saka zvapamuri kufuka kana kuwarira. Ndiro dzaiswa patafura dzomweya kuti mudye zvomweya, musarudza zvamuri kuda kana musingade muregera. Asi tafura yawarirwa. Tafura yawarirwa yashongedzwa yakagadzirwa zvakanaka, ndiro dzomweya dzaiswa, chikafu chomweya chaiswa, kwangosara iwewe kuti udye, ukure, kana usingade uregera.
Tushandura magwaro edu tienda kuna Deuteronomio 11. Hapana mavara makuru aripo. Chamberwa baba 11 1 kusvika pa 7. Naizvozvo unofanirwa kuda Jehovha Mwari wako nokuchengeta nguva dzose murayiro wake nezvaakatema, nezvaakatonga, nezvaakarayira. Unofanira kuda Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzose, nendangariro dzako dzose. Ugochengeta nenguva dzose murayiro wake nezvaakatema, nezvaakareva, nezvaakatonga, nezvaakarayira. Chete. Kuenda kudenga kunetse. Zvinhu izvi zvishoma zvidiki izvi. Asi pfungwa dzenyu nendangariro dzenyu nekukarira pfuma dzenyika nekuzvikudza ndozvinokubvisai pazvinhu. Nokuti haungati hanzi iwe unoda Mwari, obva kuti unoda Mwari asi haudi kuuya kuzonamata Mwari, unoita zvemari. Hanzi ndiri kubasa. Sema indigenous toshandira Monday, Sunday to Sunday tendiriko. Oshaya kana one day vanomovhara kamusika kuti kamusika kambovhara imonamata Mwari, yangu kunamata Mwari. Haudi Mwari, uri kuda mari. Mwari okupa 6 days akasimba dzekuzvishandira iwe usha mabasa ako. Obva ati nhasi zuva rimwe chete chimbouyawo umbonamata. Obva ati Sunday ndoirikudza mari manje Sunday Sunday ndoirikudza mari. Double aiwa akana. Dai chechi yaitwa pakati apa ndaiuya. Todati pakati tadedzera kuti pakati tine 5 ne3 yaitisangane pakati tinamate hauye futi. Obva kuti uri munyengeri. Haudi Mwari, hautye Mwari. Zivai nhasi, nokuti handitauri navana venyu vasina kuziva, vasina kana kuona kuranga kwaJehovha Mwari wenyu, ukuru hwake nechanza chake chine simba, noruoko rwake rwakatambanudzwa, nezviratidzo zvake namabasa ake ose akaitira Farao mambo weIjipita pakati peIjipita nenyika yake yose, nezvaakaitira hondo dzeIjipita namabhiza awo negoro dzawo, kuti vakamedzwa vose negungwa dzvuku. Nguva yakakuteverai Jehovha akavaparadza kusvikira nhasi. Nezvaakaitira murenje kudzimana makasvika panzvimbo ino, nezvaakaitira Dhatani naIbhirami vanakomana vaEribhi mwanakomana waRubheni, namashamisire akaita nyika muromo wayo ikavamedza ivo navane dzimba dzavo namatende avo nezvipenyu zvavo zvose zvakanga zvichivatevera pakati pavaIsraeri vose. Asi meso enyu imimi akaona mabasa ose aya makuru aJehovha aakaita. Ino hamuna kumaona, asi makamanzwa. Asi varipo vakamaona, asi vakamaona kudaro, asi vakatadza kutya Mwari, vakatadza kunamata Mwari. Vamaona mabasa esa. Zvino iwewe manje muzuva ranhasi Mwari ari kuratidza nesimba muzuva ranhasi izvezvi kuti nhasi unauri mupenyu, vamwe vako vakapfuura vakashaya. Nhasi iwewe pauripa papo kuti unzi iwewe uri pauri apa, Mwari ane kubata kwaakaita. Pamwe dai wakarwara iwewe ukatanga uchafa, Mwari akakusumudza kubva panhoo iwewe. Vamwe vakaposa vafa chaipo nematsotsi, asi Mwari akavapukunyutsa akava vapenyu nhasi. Vamwe vakaposa kana izvezvi nemaaccident, motikari murodhi ukapona nekaburike tsono. So ndi Mwari aishanda muupenyu hwako. Zvino Mwari zvaakazviratidza muupenyu hwako, so ukati zvina basa izvo zvakangoitikawo. Laki, hakuna chinonzi laki kuda kuedza, kuda kuhwanda pakukudza Mwari. Ukana munhu achiti ndakararama nelaki, handine laki kai, hauna laki. Ndi Mwari havasi kuda kuti vangotaura achikudza Mwari pamabasa ake akaita. Mabasa aMwari anoita hamudi kumakudza.
Izvo zvomunhu akauya akati hamawana basa rida kubhadhara mari yakawanda, wati anawana dhati kazida lake razodedzwa nemurungu. Hauna kuita lake, hauna kudedzwa nemurungu. Mwari ndiye akabata akapinda mumurungu akaudza murungu kuti ena unotora uyo munhu mupe mari yakati munhu. Iwe utanzi une lake, hauna lake iwewe. Izvo zvimwe munhu ainetsekana nemimba. Mwari akabva ati zvakwana mupei mimba, mazuva ake akwana mupei mimba. Ukabatira mimba, paukabatira mimba iwo panoti uise mbiri kuna baba akaisa mbiri kumuprofiti. Tanzi muprofiti akanyengetera ndikaita mwana. Ndapasa muprofiti baba ake vanobatsira. Ndakanamatirwa baba ake vane mweya. Hauna kubatsirwa nemuprofiti, wakabatsirwa naMwari. Ziyai vanhu vekutenda ndonhawirikwa. Ziyai vanhu vekudzorera mbiri. Izvo zvivana vakufamba vanzi weekend ndio baba vemazuva. Baba vemazuva munovaziya imi? Baba vemazuva munoziya zvazvinoreva here zvamunokushaura? Kumhura Mwari kwakadaro. Mwari ndiye Mwari baba vemazuva. Ndiye anokupai upenyu hwekufema, ndiye anokutendera zuva rakwamangana kuti upinde. Ndiye anonzi baba vemazuva, kwete weekend chivhai. Hazi baba vemazuva. Ishe akataura akati ukaona munhu panyika anokwanisa kuti awedzere kureba kwake neka 1 inch kudai utete, uye naye pano ndomunamata ndiye aMwari. Ukaona munhu anokwanisa kuti angozviwedzera ka 1 cm akadikirikiso, uye naye pano kuti ndimunamate ndiye aMwari wacho, anokuti hakuna zvakadaro. Hakuna munhu anokwanisa kuwedzera rimwe zuva kwamazuva ake kunze kwaMwari. Satani chaiye akwanisa kuwedzera mazuva ekurarama kwake. Satani akwanisa kuakata nokuti kuura. Asi anokwanisa kuwedzera, ndiye anopa upenyu, ndiye baba vemazuva, nokuti ndiye anokwanisa kuwedzera kubva papa pakukata. Zvino Satani anokata, inini ndokwanisa kukata futi. Ndokutora mafundisi ndoti mazuva enyu akwana nhasi nokukata imi. Azvirevi kuti ndine simba, azvirevi kuti ndaMwari. Satani anozvitawo namatsotsi nemabhinya anozvitawo, asi hakuna munhu anokwanisa kuwedzera munhu zuva rekurarama kunze kwaiye baba vemazuva. Kana nanzi ndiri kufa nhasi, Mwari akati kwete, udza mufundisi Chamboko paDubai kuti hanzi uchararama mamwe 30, ndiMwari chete anokwanisa kudaro. Saka hakuna mumwe baba vemazuva kunze kwaiye Mwari wemasimba ose. Saka mbiri nesimba nokubwinya tinodzorera kuna iye wamasimba ose, kumuridza. Musamhure Mwari nezvinhu zvenyika nokuda mari rakutengerwa bhara. Mota ibhara, iye mota iyi chingori chibhara chidemhe isimbi dzakaunganidzwa dzikaiswa magetsi dzikaiswa chibhatiri. Chibhara ichi miki omhura Mwari pamusaka pebhara here. Benzi, GD, mazita asina basa. Chibhara chinhu ichi, isimbi inoora, chibhatiri chinofa ichi, zvimataya tikazviputisa izvi hachifambe chinhu ichi. Obva wamhura Mwari namashoko ebhara, kuda bhara, udapiwa bhara nokupiwa mari, bepa rakanyorwa mufananidzo wemari kunzi ivalue, bepa rakanyorwa kunzi dhora uda kumhurira Mwariyo. Musamhure Mwari hama, ityai Mwari pazvinhu zvose. Baba vemazuva mumwe chete. Evhangeri yandatoparidza izvozvo mumwe munhu atozvimba izvezvi nokuti akudawo bhara rapiwa vamwe. Mumwe munhu angachitogadzira kavhidhiyo kake izvo adanopemawo bhara kuti apiwewo bhara nemari yakanyorwa, bepa rakanyorwa kunzi mari. Evhangeri iyi ndoevhangeri inoita kuti ana baba vasina kusimba, tuana baba twenhando twekutemu turegedze kunamata pano paJerusarema. Zviri nani hama tinamate tiri vaviri vatatu, asi tiri mumweya nemuzokwadi yaBaba, kwete kuswera takazara nemapere. Chechi yakazara vanhu 1000 pa 1500 vane kunwa upombwe, vamwe 100 vakaamba nezuro uko vari kutsvagwa nemapurisa,
vamwe 100 akababatwa nababatwa kutemu tikuda kukumbira mari yakadzimani tikumbira mabhara kuna weekend otanzi tikunamata mwari upi mwari akunamatwa pana mwari akunamatwa mahungani. Paulo anotara achiti varume ndaona makaungana ende muri kubishaira zvikuru muchibuda ziya nesimba asi muchinamata mwari. Ndikaona kuti apa panonamatwa mwari asi mwari akunamata. Ndaona patemberi pakanyorwa kunzi mwari asingazivikanwi. Ndo zviri kuitika paZimbabwe. Ukaona murume anorijiswa kuita mukadzi nemumwe murume anamate mwari. Kuna mwari anonamatwa narume wakadaro. Tuvarume tukakutemu tanzi ndana baba chabata ushe kudenga namwari. Mwari mupenyu aiwa kwete kuna mwari akadaro. Mwari achiti muri sirivhera yangu imimi, muri ndarama yangu imimi. Ona sirivhera ichida kuita kunanzwa mumwe murume kuti ipiwe bhara. Hakuna denga rapiro rakadaro. Zvino paJerusarema tokuparidzira evhangeri yakadaro yechokwadi iri pachena iri pamhene isingamubhabhadzirei ichikunyengetedzai kuti muuye tigowanda pano kwete. Pano ndepevarume wakasimba, pane misana yakasimba, pane ndebvu dzakasimba nepfungwa dzakarodza nendangariro dzakasimbiswa nemweya dzekuparidza chokwadi chamwari. Saka shoko iri chinzi zvokwadi nekuti chokwadi chete chofanira kubuda. Mukaona chakukunyereredzai chikubhabhadzirai dai ana mai mangorukwa mukarukwa mubatsa izvi kuparidza mukarukwa zvinoita toswera zara maperi pana musoro yakadaro mweya yakaipa ichitenderera mumusoro imomo. Vaprofita kupinda bhizi every Sunday kudzinga madhimoni musoro yakarukwa vanhu adyanguruyo. Munhu adyanguruwe nomunhu arukwa zvimwe chete. Uyu anamatirwawo asi uyu adyanguruwa atonani kuti akareurura anokwanisa kusunungurwa. Asi uyu zvisoro akadaiso zona adurirwa nerini Satani achitamba newe chete oziva kuti ako ndikuoneka ndikosangana nezvakaipa sei ndichinamata mwari. Kunamata mwari sei? Zvawakaisa musoro izvi ndozvekudzinga chiedza chiri mauri. Ishe akati potai misuka misoro yenyu nemadhuku machena chigova chiratidzo chevatumwa kudenga. Denga vatumwa vachida vakadongorera vanenge vachiona kuti amai vane kutenda kuti Jesu ndiye Kristu avarapawo. Zvakaipa zvikada kusvika ngirodzi dzinouya dzichimhanya kubva mudenga dzichikurwira iso kuti uyu habatwe. Vanenge vawana dhuku mumusoro chena. Obva waona mukadzi akasunga dhuku achiita zveboyfriend kwakutuka nekumhura mwake. Oti munhu akatosunga dhuku chena ngirodzi dzekudenga dziri kuti andomufananidzo wavatumwa kudenga. Obva waonekwa une boyfriend kutuka nekumhura mwari kwakadaro. Aiwa vamwe vanhu muchatongwa chete. Tendeukai hama nguva ichiri pedyo. Kana mafunga zvekuhura bvisai madhuku acho mohura zvakanaka. Munaswabindura zvakanaka musada kunyepedzera vanhu kwavo amuzi kwavo. Mofanira kuti tendeuka chete. Movha mauya makawanda muchechi makapfeka madhuku maroko akareba mushange madhisendi vanhu atonamata mwari hamwari ariko mwari achoti havanyengeri mwari anenge achiona zvese isati tisingaone tichikuparidzirai chete. Ndopekuti tikazokuparidzirai evhangeri yosvika kwamuri mobva mati taparidzwa. Ukaona uchita kuparidzwa evhangeri ine simba iyoyo kudza mwari otokudza mwari nekuti evhangeri yasvika paifanira kusvika. Kwana evhangeri ichange yabata iwewe kudza mwari nokuti nguva yake kuponeswa yasvika. Tenda ugamuchira shoko. Obva wabvuma kutsiurwa neshoko, obva watenda mwari kuti mwari ndanzwa kutaura kwenyu. Kwete kutaura kwamufundisi chamboko aiwa ndanzwa mwari kutaura kwenyu. Ndanzwa evhangeri yamaparidza kuti yake kakabatana neni nezvangu zvose. Naizvozvo mwari ndakuzisa pamberi penyu kuti ndiregererei ndakakutadzirai. Mwari obva wanoti azoshuva munhu uyu anzwa shoko evhangeri atendeuka chimusunungurai. Obva wasunungurwa unzwa munhu kurerukirwa sota ndakakaremerwa. Zvivi zvinorema
ibvai pakutadzira Mwari. Zvino paJerusarema pano Mwari akaramba akati hapakapinde chakasviba kana chinosvibiswa kana chinonhuhwa, nokuti Jerusarema rino rinofananidzwa neJerusarema rekudenga. Mwari unoti paZvakazarurwa 21:9, Jerusarema idzva mavara makuru. Zvino mumwe watumwa vanomwe vakanga vaine ndiro nomwe dzizere namatambudziko manomwe kupedzesera wakasvika akataura neni achiti, uya pano ndiko kuratidza mwenga mukadzi wegwayana chete inei. Ipapo akandiisa mumweya mugomo guru refu, akandiratidza guta tsvene Jerusarema, iyo Jerusarema idzva rekudenga nekubwinya kwaro torakaoneswa, richiburuka kubva kudenga, kubva kuna Mwari, rine kubwinya kwaMwari. Chiedza charo chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rejespisi rinovhenekera sekristari. Rakanga rine usviko rukuru rurefu, rwakanga rune masuo ane 12 navatumwa vane 12 pamasuo aro, namazita akanyorwa pamasuo avo, mazita omarudzi ane 12 avana vaIsraeri. Amen. Ndo imba iyi yatinofananidzirwa nayo, ndo Jerusarema idzva inofananidzirwa neino yatiri kupinda pano. Mwari akati tarira ndokufananidza neJerusarema iyo. Tarira, namatai zvakanaka, munamata muchiziva Mwari, muchitya Mwari, muchengeta zvose zvandakarayira, zvandakatema nezvandakatonga, monditya, mondida nenguva dzose, moita kuda kwaKristu, motya iye, munamata zvose kuna iye, iye achakusunungurai. Rakaonekwa richibva kudenga Jerusarema iri, rine kubwinya kwaro, richipenya sekristari, sejaspisi, rine masuo tyorufu akatenderedza. Pamasuo pakamira vatumwa tyorufu akamira pamasuo, pamazita avo akanyorwa masuo, pakanyorwa mazita matyorufu evana vaIsraeri. Ndo marudzi avanhu kuChina, kuJapani, kuAmerica, kumabhoyi, ndo marudzi avanhu, kwete kaIsraeri aka kemabhomba kakaturikwa kudhara. Mwari akazvisikira rimwe rudzi, akati ndakudana rimwe rudzi rinonzi Israeri nekudenga, kwete ini. Mwari akati ndichatora nyika ino nezvose zvaendesa moto. Zvino kana kaIsraeri aka kariko kacho katikamirira kozotorwa kuiswa moto futi, amwe kuti Mwari akuita confusion yega. Mwari haana confusion. Ndakarona richibva kudenga, rine kubwinya, richipenya sekristari, sedombo rinokosha zvikuru serejaspisi. Ndikaona richiuya richidzika, denga rikanzi, denga rakapatanuka rikatiza, makomo akatizana, denga idzva, nyika idzva, ndikaona ndichiwana iona. Ndiye Mwari watinotaura nezvake, ndiye Mwari watakamirira kuti tione kubwinya kwake. Panguva iyoyo miri yedu ichashandurwa, haizi mwiri achienda nayo kudenga, kune mwiri mutsva yekudenga tenge takapfeka. Vakafa vedu vachamuka, vachamukira mukubwinya vaine mwiri mutsva. Tichaona vakafa vedu nehama dzedu togovambundira nerudo, tichivaudza kuti vakapona nemiwo, achita nesu takapona, takatofa kaisi, takafira kuna Kristu, kuti haisi takamotorwawo, takatovarairwa, tona Kristu atosvika. Vamwe vachatorwa vari vapenyu, vamwe vachatorwa vafa vachamuka. Ndo zvichaitika. Saka vachaita laki, kuti hakuna chonzi laki, vachaitirwa nyasha kuti Kristu achauya vari vapenyu, vachamuona vari vapenyu, vachaenda nemiri yavo, miri yoshandurwa. Sekubwinya kunoita bwaira kuita ziso kuti bwai ndokushandurwa kuchienda miri dzavanhu. Tendeukai hama, ushe kudenga hunoswedera. Ndiyo evhangeri yepaJerusarema idzva pano. Hatikuparidzirei kuti muchafa nemari, hatikuparidzirei kuti muchazaza vana noita marudzi mazhinji, hatikuparidzirei zvakafa, hatikuparidzirei sirivhera nendarama nokuti zvimatombo zvenyika zvisina maturo. Asi imimi ndimi sirivhera nendarama yaMwari, muri pfuma yaMwari. Tinokuparidzirai izvozvo kuti mutende, kuti musimbiswe, kuti muende kutenda mamuri,
kuti aiwa zvino kwazvo Mwari akabatidza zuva, ndiye Mwari ari kutaura zvakare kuti iye akatipa upenyu husingaperi. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya wakereke. Anzwa rekutanga nerekupedzisira kusvika panguva ino. Mwari ngave naye, Mwari ngaamutungamiri. Amen. Chimwe chamapisa